Makadi makadi muri Zimbabwe zita rangu ndinonzi SGP kana kuti Sekuru Gudo pikicha. Welcome to Sgptv pano pa live. Yes, we are in 2023 of course. Takabuna muna 2022. I hope Christmas nenyu yeyenyu makazvitamba zvakanaka. Mukasiya wakatuma senzi. Mabiuzi achirudangu badarwa. Unyangu jeduta pinda mgore nyowani. At Sgptv we are welcoming you in 2023. Nemfaru mkuru tijiti. We have a lot of special and promotions lined up. Kune ava na kushanda ne Sekuru Gudo Picture TV. Atina rusarula, atina divira, takarekira. Tinongo shanda, neva nuda kushandu. Wana wando, jatuna itakuno ku STP TV. Saka novimba mchawe ya tuko shanda tese. Muve negore raka ishonaka.